vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: nganzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 41 years ekuberekwa. Ndinogarawo kunoku kuUK, ndatova nemakore kubva zvandakauya kuno. So zvakaitika mukoma ndezvekuti mushure mekunge ndataura nevamwe gogo zvekare nehama yavo iyo inogara kuCape Town, ndakabva ndazouya kuZim ndokubva ndazonogezera paguva rababa vangu na12 midnight kuti ndinge ndichiita mari. Nyaya yangu yakamira sekudai: mumweri umu macho mandakaberekerwa ndini first born, saka takaberekwa tiri 5, 3 vakomana then 2 vasikana. So vabereki vedu vose vakashaika, but amai vangu vakazoshaika mushure mekunge ndauya kunoku kuUK. But kubva zvandakauya kunoku kuUK mugore ra2014 mukoma kuzonosvika muna 2022 ndichizonoita izvo zvandakaita paguva rababa, ndingangoti hakuna chandaibata chinobatika, because ndaiti kunyange ndikabata mari iyoyo yainge ichingotsvedza hongu. Vamwe vanokwanisa kuti inhau yekuti pandakauyawo kuno ndakabva ndazombotanga kumanyidzanawo nevakadzi, but still mukomanashi ndaitoti kana ndikatarisa vamwe vandainge ndichiwirirana navo vainge vachitochimhanya chigemu ichi chemujolo kudarika inini, but waitoona kutoti kumusha uku vainge vachitoinvesta, but inini ndaiti kunyange ndikazama kuita project rakaita sei kumusha, zvinhu zvangu zvaibva zvazongobondera. Mukoma ndakatombotenga track. Mushure mekunge ndatenga track ndokubva ndariunza kumusha. Track iri mukomanashi by the time parakazosvika kuZim rainge ratofa. Saka ndainge ndava kuzvibvunza kuti asi chiko chainge chichikonzeresa kuti ndinge ndichingova munhu ane mazime nyama akadaro. So mukoma pandakazosangana navo gogo ava, ivo gogo vacho vainge vachiita zvekudzidzisa zvechivanhu kuFacebook, ndokubva ndajoin nawo gurupu ravo. Saka ndaingoramba ndichingoteverera page ravo vachidzidzisa dzechivanhu kuzosvika vachizokanda link reWhatsApp group. Vakati vakanda link reWhatsApp group ravo ndokubva ndamhanyawo ndikabva ndanojoina kuya. Saka ndakabva ndazotanga kutaura navo gogo ivavo. Ndakatanga kutaura navo gogo vaya mugore ra2021 pandakatanga kuvaudzawo matambudziko andainge ndichisangana navo. Vakandiudza zvose izvo zvavainge vachiti ndo zvaikwanisa kundibatsira, asi still mukoma yainge ingori hapana, because ndaitozama kuti ndinge ndichishandisa zvose zvavainge vachindiudza kuti ndinge ndichishandisa, but life haina kana kutombogara yachinja. Life yakabva yatowedzera kuoma. Saka ndakabva ndazotaura manje nemuzukuru wavo ivo gogo vaya uyo anogara kuCape Town. Ndikabva ndamuti inini ndikuona sekunge gogo havanyatsokugona kubatsira. Iye akabva ati ainge achazotaura nagogo vaya. Saka akabva azodzoka kwandiri achiti iye aikwanisa kutaura navo gogo vaya kana kuri kunzi inini ndaikwanisa kumubhadhara ndisati ndabhadhara gogo vaya. Saka mari ainge achida ainge akati mari iyoyo yaifanira kuti inge ichizova 3,000 pounds. Ndokubva ndazobvuma paya. Mushure mekunge ndamutumidzira hafu yemari ndokubva azondiudza kuti gogo vainge vabvuma, but vainge vachiti dare racho randainge ndichida kuti ndinge ndichizoita navo raikwanisa kuzovasvibisa ivo. Vakabva vati vainge vachida mari. Hei mukoma, ipapo painge pachidiwa mari refu, because ivo vakabva vati vainge vachida mari inokwana iyo kuita 10,000 US, but ndikabva ndazovaudza kuti ndaikwanisa kuzovapa mari iyoyo muzvidimbu. Vakabva vati painge pasitomborina kana problem. So ndakazovabhadhara 10,000 US dollars but muma installments, but uyo manje iye akati anoda yake by the time pandainge ndichazodzoka kuZim. Saka ndakabva ndazomupa 1.5 iya yainge yakasara. Zvikari gogo vaya ndikabva ndazovasira 2,000 US dollars, because vainge vakati unofanira kuti unge uchizondipa mari yangu pamwedzi 2,000. Saka ndakatanga ndavapa 2,000 US dollars. Pandakazodzoka ndokubva ndazongoramba ndichienderera mberi ndichivapa, but mukoma mari iyoyo kunyange ndakazovabhadhara zvangu haina kana kumbogara yakandirwadza, because ndainge ndava kutoona kutoti zvinhu zvangu zvainge zvava kusununguka. Mukoma ndakambosvika pakutambudzika ini, but nemhiko dzose idzo dzandakazoitiswa navo gogo vaya vachiti ivo baba vangu vainge vaine zvavainge vakabata. Saka ndo zvainge zvichikonzeresa kuti inini ndinge ndichingoti kana ndikabata mari inobva yatsvedza. Vainge vachiti baba vangu
vainge vaine mushonga wavo welaki. Saka mushonga iwoyo wainge wakapanduka, ivo vachizonosvika pakunofa vainge vambozama kuti vainge vachiparadza mushonga iwoyo welaki. Saka mushonga uyu wakabva wazopanduka ndokubva wazoita nyoka. Nyoka yacho yainge ichinzi inogara mugomo. Saka nyoka iyi ndo yavainge vachiti inotenderera mumhuri medu isusu, then kana ichitenderera vakabva vati nyoka iyoyo inotenderera mumhuri medu. Saka kutenderera kwose kwainenge ichiita ndokunokonzeresa kuti tinge tichiita minyama. Saka ivo vakabva vazoti kwandiri, zvataifanira kuti tinge tichiita ndezvekudai, ndaifanira kuti ndinge ndichizogezeswa mhepo dziya dzemunyama zvekare nekutevererwa nezvikwambo, but izvi taifanira kuti tinge tichizonozviita paguva rababa vangu. So mukoma vakabva vati painge pachazodiwa vana vaviri. Saka ndakabva ndazotora vana vevaning'ina vangu. Kune umwe muning'ina ndakatora mwana wake musikana. At that time ndinorangarira kuti ainge achiri ne10 years. Umwe wacho ndakanganwa uyu mukomana, ndikabva ndamutora zvekare ndikabva ndamutora zvekare ndokubva ndazoenda navo kumusha. Takati ndaenda kumusha kuya ndainge nditori nemhuri yangu, ivo vainge vasingatombozivi kuti ndainge ndiine zvanguwo zvandainge ndafambira. Mudzimai wangu wandakabva naye kunoku kuUK nevana vainge vasingatombozivi kutoti tichitoenda kumusha uko kwainge kutori nezvatainge tichitofambira. Patakazoenda kumusha kuya tainge tichitoteverwa navogogo vaya nemuzukuru wavo, ivo nemotikari yavo vainge vari kumashure kwedu. Ndokubva vazondimirira samwe kunze kwakazoti kwasviba, ndokubva tazosangana manje tikabva tazoenda paguva rababa. Saka ivo vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichigeza. Saka ndakati ndageza ndainge ndichigezera mudhishi, ndakaisa zidhishi pamusoro peguva rababa ndokubva ndapinda mudhishi muya ndokubva ndatanga kugeza, but ndakageza nemvura yainge isina sipo. Ivo gogo ndo vakangomwaya mwaya mushonga wavo mumvura iyoyo. Ndakati ndapedza kugeza kudaro vakabva vazoti ndinge ndichiisa mvura iyaya yainge yasara mudhishi mubhaketi, then ndikabva ndazodzokera kumba. Ndakati ndadzokera kumba mvura iyaya ndakabva ndazoichengeta. Mangwana acho manje ndopandakabva ndazotora umwe mwana wemuning'ina wangu uya mukomana, ndikabva ndangoita sekunge ndainge ndabuda naye. Saka gogo vaya vainge vakatimirira somewhere else musango, ndokubva ndaita kuti mwana uya ange achigeza. Ndakabva ndazodzokera naye kumba ndokubva ndazodarika naye kumashops, ndikabva ndamubvunza kuti ainge achidei, akabva asarudza zvaainge achida mushopu. Ndokubva ndamutengera zvekare, ndikabva ndazomupa mari, ndikamuudza kuti kana ainge achazoudza amai kana kuti baba vake, then inini ndaibva ndazomutorera mari. Zuva rinotevera zvekare ndakabva ndazobuda nemwana womwe muning'ina wangu uya musikana, ndokubva ndabuda naye ndikabva ndanosangana zvekare navo gogo vaya musango, ndokubva vachizomugezesa. Ndivo vakazomugezesa ivavo gogo vaya nemvura iyo yandainge ndakashandisa pakugeza ndiri pamusoro peguva rababa. Saka ndo mhiko dzacho dzandakaita, ndokurasirirawo kwandakaita mweya yeminyama pavana vevaning'ina vangu. Ndakati ndapedza kuita zvose izvozvo takazonopedzisira zvedu dare redu kumba kwavo. Mudzimai wangu zvose izvi zvandakaita haana kana kutombogara anyumwa kana kuti kususpekta. Vaning'ina vangu ndakatovasiyirawo mari dzekuti vange vachizosarawo vachiona kuti voita sei. Kabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizovapa mari, saka kugamuchira kwavainge vakaita mari yangu ndokutogamuchira zvekare mhepo iya yezvikwambo kuti inge ichingoramba ichingotenderera muvana vavo isazouya kwandiri kana kuzouya kuvana vangu. Ndo zvandakaitawo mukoma. So ndakabva ndazodzoka kuno nemhuri yangu, ende zveshuwa ndikabva ndatoona kutoti life inochinja. Handidi kukunyeperai, life inochinja kana ukawana munhu anogona kukubatsira. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. But why ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano padare renyu ndoida kungokuudzaiwo secret yangu iyo yandiinayo. Hey mukoma nashi, ndakachita eni, ndakachitawo murume wangu. Saka pose apa ndaingofungidzira kuti it is just a fantasy, but ndakazotovhunduka mukoma, ndava kutorarana nepersonal trainer wangu. So mukoma inini ndiri munhu wekuti ndakaudzwa nadoctor
kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitanga kuexercise nekuda kweweight yangu, saka ndakabva ndazotanga kuenda kune imwe gym. Saka kugym kwekwe ndakabva ndazonzi neumwe trainer, iye ainge achida kuva personal trainer wangu. Ndokubva ndazotaura nemurume wangu haana kana kumbogara akaramba. Saka iye murume wangu munhu anongogara ari busy at all the times, zvekuti kugym kwacho kubva zvandakatanga kuenda kugym haana kana kumbogara akaenda neni. So mukoma personal trainer uya manje ndakabva ndazotanga kuita mafeelings naye. Ndokubva ndazomuudza one day kuti I just wanted to thank him. Akabva ati neiko, ndikabva ndamuti ndainge ndichida kumboenda naye out for lunch, no strings attached. Ndokubva abvuma, takabva tazosangana mutown, ndokubva tazoenda zvedu. Saka mukoma tiri kokwekwe I just felt really good. Then iye manje pose patainge tava kutraina ainge ava kuti paya kana achindiitisa zvaanenge achindiitisa, dzimwe nguva aibva azouya obva atondihaga nekumashure uku, zvekuti ndaibva ndaparara nemafeelings kuzosvika ndava kutonzwa kutoti munhu oyo ndava kumuda. Saka pose apa taingoita zvedu majokes and we will just be flirting pafone, kuzosvika achizondiudza kuti ainge amove out of his apartment, achiti ainge achida kundirakidza his new apartment. Ndakabva ndadriver kwekwe ndichingotiwo as a friend I just wanted to see the new place where he was staying, because iye ainge achida kutanga a private gym class. Saka I just wanted to see the place. So ndakazoti ndasvika kwekwe mukoma ndikatoona kutoti dhendi rava kutogara ritori bo. Saka ndopa takabva tazongotanga mukoma tikabva tarara tose. Handidi kukunyeperai mukoma, right now I feel so dirty. Ndinokumbira kubvunza kubva kune vedare renyu kuti how do I stop myself from fantasizing about him, because izvezvizvi now that I know kuti iye pabonde anofaya sei, ndava kutongoramba ndichingofantasize about him even though I know kuti what I am doing is very wrong. Please ndibatsireiwo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaveka chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakaurayisa mwana wamadam boss vangu, but zvinhu izvi pandakazviita ndainge ndisitomborinawo tarisiro kuti ndo zvainge zvichazoitika. Zvakatongoitika mukoma ndisitomborina kana kutombotarisira. So what happened mukoma ndezvekuti inini ndakadanwawo nasisi vangu. Ivo sisi vainge vachishandawo muno muHarare vachishandirawo imwe mhuri. Ivo zvekare banguru vainge vachishandirawo mhuri iyoyo vari driver. Sisi ndo vainge vachishanda samaid pamba ipapo. Saka sisi vakabva vazondiudza kuti kwainge kuine umwe mukadzi ainge achitsvaka maid. Ndokubva ndabva kumba because nemurume tainge tichingogara tichingonetsana. Ndokubva ndauyawo muHarare ndikabva ndatanga kushandira madam boss avo vandichiri kushandira nanhasi uno. Vane moyo wakanaka mukoma, handidi kukunyeperai, but moyo wavo wakanaka unongogumira ikoko kukutengera hembe dzinodhura zvekare nekukupawo zvekudya zvakanaka. Saka madam boss ava even though vaine moyo wakanaka, but moyo wavo wakanaka unongogumira mukukutengera chikafu nehembe dzinodhura. Saka ndakabva ndazotanga kuenda pane rimwe sowe. Saka ndikabva ndazotaura nevamwe madzibaba ndikabva ndavaudza kuti iyi ndiyo yainge iri nyaya yangu. Ndainge ndichida kuti vange vachindibatsira kuitira kuti madam boss ava vange vachizosunungurawo moyo wavo, vange vachizotanga kundipawo mari yakawanda, because ndainge nditoriwo nemaplans angu. Saka madzibaba vaivai vakabva vatanga kundipa minamato yavainge vachiti ndaifanira kuti ndinge ndichizovashandisira madam boss vangu ava. Saka ndainge ndiine nhombo dzangu dzandainge ndakapiwa, dzandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichipota ndichivatema nadzo nhombo idzodzo. Saka twainge tungori tutombo twakaita tutikitiki. Saka ndaiti dzimwe nguva paya pakupesana navo madam boss, then ndaibva ndazovatema nako kanombo kaya kuitira kuti moyo wavo unge uchizosunu, kuitira kuti vange vachizotanga kundipawo mari yakawanda. But still mukomanashi pavakazondiwedzera vakangondiwedzerawo nekamari kashomanana. Saka panguva yacho iyoyo vainge vachindipa 120, ndokubva vazongondiwedzera ndikabva ndatanga kupiwa 140. Ndakadzokera zvekare kwavari madzibaba vaya ndikabva ndavaudza kuti still mari yacho iyo yandainge ndichipiwa yainge yangowedzerwa ne $20. Madzibaba vaya
vakabva vati vainge vachida kundiitira munamato uyo wavakati a very dangerous prayer. Ndeipapo zveshuwa chikwama chakabva chazosunungurwa because zvaizvezvi mari yandinopiwa it is $350 but mukomana she ndinorwadziwa neizvo zvakazoitika even though ndakazotanga kupiwa mari yakawanda. Saka dangerous prayer yacho yandakazoitiswa ndakanzi painge pachidiwa ivhu randainge ndichazonokora ndichibvako kumba kwavo ivo madzibaba vakanditi uchingosvika pamba kana wava pagedhi uri kufanira kuti unge uchinokora ivhu. Ndokubva ndaita sekudaro ndakabva ndazonokora ivhu riya ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti paya pandinenge ndichiwacha zvipfeko zvemukati zvamadam boss ndaifanira kuti ndige ndichizotora mvura yacho iyoyo ndobva ndazouya nayo kumba kwavo ivo madzibaba vaya. Zvekare ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoti paya masikati pandinenge ndiri ndega pandinenge ndava kushandisa minamato iya ndaifanira kuzoswera ndakapfeka underwear yemurume wamadam boss zvekare nemasocks ake kuzosvika pavanenge vazodzoka vachibva kubasa ndo pandinofanira kuti ndige ndichizozvikurura ndobva ndazoregedza kuzviwacha kuitira kuti murume wamadam boss ange achizopfekawo underwear yake yandinenge ndaswera ndakapfeka zvekare nemasocks. Mukoma ndakazodzokera kwavari madzibaba vaya neivhuria ndokubva ndazogadzirirwa minamato iyaya. Saka zvandaipota ndichiita ndezvekudai ndaitora maunderwear amadam boss ndobva ndamasoka mumvura then ndobva ndazotora mvura iyaya mushure mekunge ndamawacha asina sipo. Saka mvura iyaya ndo yandaipota ndichinwa ndakapfeka masocks emurume wamadam boss zvekare neunderwear yake. Saka zvinhu izvi ndakazviita kwemazuva awo andainge ndakanzi ndinge tichizviita ainge achikwana iwo kuita matatu. Ndikabva ndazonzi nhombo dziya dzandainge ndasarwa nadzo ndaifanira kuti ndinge ndichizodzikanda kumadokero ndakafuratira kumabvazuva ndikabva ndaita sekudaro. So mukomanashi ndakati ndapedza kuita minamato iyoyo ndokubva ndawedzerwa mari but mukoma manje mwana wamadam boss akabva azotanga kurwara then paakarwara mukoma ndakabva ndazoudza madzibaba vaya then ndokubva atoshayika. Saka zvinhu zvinondirwadza mukoma but ndiyowo confession yangu yandiinayo. Madzibaba ava ivo havo havana kundiudza kuti pacho pavainge vachindiitira minamato mwana uya ainge achazohakira dzimwe mhepo. Ndiyowo confession yangu iyo yandiinayo. Pamapedo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Nai vana madzibaba kwamuri kumbozvifambisa sei? Kuchiri kunamata here ikoko? Kuchiri kunamata here kana kutoti zvatova nekutoroyana mukati? Hanzi madzibaba havana kundiudza kuti minamato yose yandainge ndichishandisa yainge ichazoafekta mwana wamadam boss. Mwana uyo akazotosvika pakufa. Yei, kana uino mimwe minamato yawakamboitirwawo kuchechi yausina kunzwisisa, please come with your story to my inbox.